Madokachere tauya nadzo dzanyasi zuva rochimakumairi mwedzi uno wayo Kakunguru ipapa nyasi munhau dzedu kwai kwaburika kuti kwai Chamisa agovhiringidziwa paanga aenda kuguta roBulawayo kwai kwakauya vanhu vakada kumuvhiringa zvokuti akatozosvika pakutiza aribe kuenda kumusangano nokunyahwa kwaanga ari kuenda wakomana pakanyangalitsapo rikaiti kuona iye Chamisa aribe chaareketa asi makwai ari kureketa aya rikaiti uone kuti zvinoperera kupi zvinenge zvidinimo apa kwai kanzurawo guta roBulawayo Josiah Mutangi hanze aiwa ngaenda aite Mutangi ari panze aburitsiwa kubvisiwa kukanzuru rikaiti kuona kuti zvinopera sei kwai anyanya umbavhawo ugororo ahunyanya rikaiti one mhanduwe kuti inopera mushechere iyoyi kana kuti inenge ichienda nopapi tinonge tichinyepana apa ubepanhauro newswalk rikuburika kutoti kwai zviri kuitika izvezvi wanhu vanotamba naChiwenga vari kuita kuronga mhanduwe tsoro dhende chairo svinu ravari kuona kuti rinobuda bhobho rikaiti one kuti mbana chabuda bhobho ivo kana kuti vamunangarwa rikaiti noramba takandolinga nekuti nguva yarepetsa chindonyepiwa kuti kwai vari kuronga dhende wachipukutiwa hawo asi rikaiti kuona kuti zvinopera sei kwai guta roHarare kubata roZANU-PF ratotanda ipapa kuti wakomana wamunangarwa 2037 vanofanira vachiripo yatopera pa2030 waakutoenda ku2037 takazvinyireketa izvi kuti wachindobva kuisiwa maakutotanda unyepiwa kuti aiwa waakutanda patsva taakutanda patsva nobumbiro romutemo itsvari taakutanda makore manomwe topedza toti makore manomwe warume kana iko kusada kutamba nowazukuru komhanduwe kwakanyanyisa rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi apa izvezvi kwai bhazi rinoringano zvokutekaidziwa kwezvinhu ragoti iro haiwa zvaakunakidza kwai vanhu vanosvika churu chibodzi no490 watogara watenga matikiti ondege pokare kwai vanhu varoda kutumira zvinhu kubva Britain nokuenda Britain zvatosvika matani 30 wakazvikona kuzviita zvezvinu aiwa urendo hwacho mhanduwe hunoita kunakidza rekai tirambe takaringa ipapa chiri kundohwadza basi kuti aiwa kunenge kuchienda vanhu voSpain vanhu wokuSpain ndo vanenge vachienda ikoko zvinohwadza asi rikaiti kuona peno ndo kutanda kwacho kuti zvinhu zviite zviri nani ticharamba takaparinga ipapo apawo NRZ iri kureketa kuti tatanda kutekaedza manji lithium yedu ipapa ndochanji kuti iende kuMaputo takatoisa churu chibodzi chomatani 1000 tons pachirungu kuti aende iko kunzvimbo yoMaputo rikaitione kwai tiri kubatana noBeitbridge Bulawayo Railway Company nokutoti pari kutandira njanji yacho ndepawobawo NRZ wakatokumbira kuti tipewo mukana ipapa rikaiti kuona kuti zvinosvika kupi iyo hurumende iri kuti aiwa lithium yaita kuti zviite zviri nani asi ipapa yakutoda kuti wari kurima lithium yo wagoite kwai ngavabatsirane kuipepeta asi kambani ibodzi ndo yaakutanda kupepeta yabva yati aiwa isi kuzvikona pazvamureketazvo kunorikaiti kuona kuti wachasvika papi tinenge tichininyepana kana zvaitika izvezvi kureketa kuno kwai kusvika mwedzi watapedzayu aiwa kwai zvicheriwa zvomunyika zvagounza mari inoera mabhirioni mairi nochidimbu mhanduwe tikati aiwa makorokotoka nokutoti mitengo yorithium mutengo yogoridhe mutengo platinum wese yai mutengo yesirivha zvese zvaita kukwira apa yakazara munyika medu muno rikaitione zvedu kuti zvinenge zvichiperera papi tikuramba takaringa kuti zvinoenda nokupi tikutoringira kuti dai waita vanochera mhangurai kuti irambe ichiita zviri nani tinoramba takazviringa ipapa pari kureketiwa nyaya dzinochokwera nemapurisa kwai mufanayu Holy 10 haasungiwa mhanduwe kwai ari kunzi agobhinya kamubvana kana makore 14 kana zvakaitika izvi aiwa zvisvinuba ndokuti satani chaiko rikaiti rambe takaringa zvedu kuona apa izvezvi
tiri kufara kuti kwai wanhu wari pamujandirere wari kuendesa kambani yonasa kumata rodzimhosva wakawanda nokuti iri kuwabhadhara mari isingarekete chinhu. Tikati waita zvino rekai tione kuti wari kuwabatsira magweta awa mpanani ende wari kukona chireketa zvine musoro, nokutoti nyaya yonasa iyi Mhanduwe inoita kuhwadza munhu anenge adikitira aisa simba rese wachitora mari wotanda zvautengerana mazimotika anokudidi. Zvinohwadza asi kuramba tichitenda rekai tigoramba takaisa dziso kuona kwainoperera. Mapurisa ozotaura P agoti gosiyana inotsika yekuti munoda kutenderera mutaundi muchiti kwaiti kuchema mubi yedu muchiita zvisiri zvo nomutumbi wache kutenderedza kuisa pamusoro pomotika kudini zvese zvamunenge muchiita izvozvo kwaisiyanai nazvo itsika yakanyangara. Tikati makona mazvireketa rekai tione kuti zvinoperera papi chaipo. Apawo izvezvi kureketa kuno kwai anonzi Bekimpilo Mpedzi Mhanduwe pakanyangara. Agonzi iwewe uchirumbogara mujeri Mhanduwe, nokutoti uri kunzi iwewe Bekimpilo kwai wangori kuti wanhu uyai tiite zvokuratidzira zuva rokupedzisira romwedzi uno. Rekai tione kuti zvichasvika papi izvi nokuti pakanyangaritsa. Apa wanoita zvomagetsi wagoti kuhwange kwabikiwa mamiriyoni omawati churu chibodzi nozana nogumi nonhanhatu kukaribha kwai kwaitiwa 520 wakazvimira egani wabika 32 kuita pabodzi po churu chibodzi no512 omamiriyoni omawati. Tikati makorokoto zvinenge zviri kuita nani izvezvi kureketa kuno. Kambani yeConnect Infraco yagonzi yatanda manje kuisa gwenya rayo romagetsi ozuva riri romamiriyoni omawati 100. Rekai tione kuti zvinosvika papi wacharipedza rini. Apa isu nyika takatengewa shangu nouya. Rekai tione zvedu kuti zvinosvika kupi. Kamuitiro Mhanduwe kuwaZimbabwe Benjani mwari waro agoti mugwicho wache Benjani Junior ngauye atambire Highlanders yaari kuratidza iyoyo. Akati ndingakundiwe nowana namai Nathan kuisawo mubvana mugwicho wangu ipapo. Aiwa rekai tione zvedu kuti acharitamba chere acharibana chere kana kuti kundotambirisiwawo mari paribe zviripo. Tikaringa dzirikitika pasi rese nyika yeSouth Africa yagonzi ipapa yakuita kuchema wakomana payati aiwa rikatiingidzire wari pachirongwa Trusted Employer Scheme kuti wakone kugotora vanhu kubva kunze kwenyika wachichimbidza kupowa mapepa nokudidi zviya zvatekaira zvizvino. Varume pakanyangara wakuhwadziwa fanika nokutoti ipapa wanocheka shuka chihangera chaiti wachiya muSouth Africa wakati chirudzi ichocho tozvidaba izvi tikuda pakaorera sohonyeka. Kunorekai tione ipapa kuti wachaipedza sei, wachaita sei nyaya yacho. Wagonzi wari kunetseka kusaya kuti wanhu wanocheka nzimbe mpanani wangaripo. Apa zviri kunyanya kuitika iko kuKZN. Rekai tione kuti wachaita chere mabasa iwayo panenge pakanyangara vakani. Mozambique iri kusekerera kureketa kuno mamwe makambani akutotama kubva muSouth Africa akienda Mozambique. Nonyaya yokuti kwai ngawaende wachaenda asi ipapa pachazochemiwa pamberi papa. Rekai tirambe zvedu takazviringa izvo. Wabasa wari kusenza pamugodhi weDe Beers kuLimpopo wahwadziwa fani Mhanduwe pachireketiwa kuti iwe siyanai nazvo zvamuri kureketa izvo, siyanai nazvo nokutoti pakanyangaritsa kwai paribe mari. Saka vanhu motombosiya mombomira mabasa. Wabasa unoita churu chibodzi no200 wari pakanyangara kureketa kuno. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei. Wari kutovhuta ipapa kusha Mhanduwe kuti wanotaikiwa namabasa. Nyika yeZambia kwai yapalura pokare 100 romamiriyoni omawati rogwenya romagetsi ozuva. Tikati kuchisamba kuku aiwa wari chaita kusamba chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera kupi.
Nyika yeUganda yagonziyo yatenga ndege sere Mhanduwe inadzo Boeing 737 Max inadzo 787 Dreamliner. Haha, wabiyedu zvavo apa isu tiri kushonongora Mhanduwe. Imi tiri kushonongora iyo yaani makore 20 ndiyo tiri kushonongora Mhanduwe. Wamwe wari kutenga itsva dzawo wega dzokutanda. Idi zvomunyika medu yeno Mhanduwe rikai tirambe yatakaringa kuona. Apa kwai kuno vanhu vanosvika 40 wapfa papiriguka eukamu kanhu kawo kavangu ari kunonzi kuguyana uko. Rikai titi mweya yawo izorore murugare. Apawo pana manonika ragwa wari kuita kusvikira ragwa chaiko. Nokuti wati tichada kuita usahwira wokuita kureketa nokudidi. Pakanyangaritsa apa rikai tione kuti zvinoenda nokupi. Izvezvi kureketa kuno kwaivhini agonza achinjiwa shaya dzeMhanduwe. Ndiyemba munhu mubodzi. Ukaona mapikicha akubuda izvezvi unotomutadza kuti ndiye. Rekai tione zvedu kuti zvinosvika kupi nokuti pakanyangaritsa apa kwairiyo Messi aripo mundege yevanhu waenda kuSpain wachibva kunyika kwawo waenda kuArgentina kwawo wachibva iko kuAmerica kumutambo yawakajiwa yeWorld Cup. Mhanduwe, rekai tione kana chiri chokwadi zvinonyadzisa gentlemen. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kwazvinoperera. Tiri papo kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.